Greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera unge chikonsumwa nemunhu akaita unge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Yes, nyaya ndokufambira zvamanje manje inyaya yemashoko ataurwa naadvocate Nelson Chamisa mawana pakaipa, but I think ndo chokwadi chisina kuhwanda, chisina kunyepa mukati, kuti hanzi bato rezec rikabva pakauya vamwe vanhu vatsva aiwaka mutambo wema-elections uyo unogona kutambika zvakanaka, unotambika zvakasununguka pasina refuri ari kukanda pembe pasi onojoina rimwe bato. Mawana saka ndisingatambise nguva dati ndijambire muvidhio iri, but before I do that, sezvamunoziva rega timboenda kuma-orange kumaranjisi timbotengesa one or two things. Handiti notetiri pakutsvaga ndo basa racho. Handiti kana une bhizimusi rauri kuita muSouth Africa, aiwaka bata vakomana vakurejistere kambani yako, uite kambani nemapepa, uite kambani iri legit, uwanawo macontracts ane musoro, macontracts ane direction. Handitika at the same time also usachengete mari mumba, mari haichengetwe mumba. Vhura account ye-FNB nepassport yako chete usina chero permit. Handitika bata maikoro, namba dzake ndidzo dziri apo. Otaura kuti aiwanzi naDJ Holly ndimi wanhu wacho muri kuita zvinhu, munokwanisa kuita sei kundipinza muzvinhu wovhurirwa account. Chero uri kune any country yauri vanokwanisa kuita sei, vanokwanisa kuzviita zvinhu izvozvo. Handitika saka zvamanje regai tipinde tinzwe advocate Nelson Chamisa vachitaura ivo kuti aiwaka mutambo uyu unoda kungotambwa zviri free and fair, zvisina kana kudzondorana kana kutsikana. Ramangwana rinenge rakajeka baba. Rega tinzwe kuti how far panapa kosha muzvina refree kana kuti muzvina pembe anofana kunge asina kwaakarerekera. Takaona zvakaitwa neIEC yokuSouth Africa, yakanga ichirakidza munhu wese, zvese zvichionekwa chinhano nechinhano. Zvino kana muri muZimbabwe, sarudzo dzinotaurwa pakati peusiku, mabaloti anounzwa pakati peusiku, zvinhu zvinoitwa pakati peusiku. Handizi kuti idzinza reuroyi here rabata musha kana kubata hama, kunyanya vari muZec. Toda kugadzira izvozvo. Ndosaka ndati Zec rinofana kutoti iputswe titange patsva. Vari sarudzo dzokuSouth Africa yatidzidzisa kuti mukurongwa kwese chakakosha muzvina refree kana kuti muzvina pembe anofana kunge asina kwaakarerekera. Takaona zvakaitwa neIEC yokuSouth Africa, yakanga ichirakidza munhu wese, zvese zvichionekwa chinhano nechinhano. Zvino kana muri muZimbabwe, sarudzo dzinotaurwa pakati peusiku, mabaloti anounzwa pakati peusiku, zvinhu zvinoitwa pakati peusiku. Handizi kuti idzinza reuroyi here rabata musha kana kubata hama, kunyanya vari muZec. Right, apa murunzwa zvekutaurwa naadvocate Nelson Chamisa, varongotaura kuti zvakaitwa kuSouth Africa zvese zvanga zviri pachena. Maresults aiuya achiendwa achibuda pabig screen, vanhu vachiona, zvisina kana kutsotsana kana kuwandirana kana kuita sei. But zviri kunzi zvedu isusu zveZec zvinoitwa pakati peusiku, mabaloti anotransportwa pakati peusiku, maresults anoanaunswa pakati peusiku. Hanzi handizizo kuti ishavire uroyi here, mweya upiwo wekuti zvinhu zvese zvinoda kuitwa pakati peusiku. Ameno, let me know what you think, kuti unofungei nezvazvo zviri kutaurwapo, kuti zvine musoro here kana kuti zvine musoro here. Rega tinzwe pamberi. Zec rinofana kutoti iputswe titange patsva. Varipo ava vaita masarudzo mbiri. 2018 sarudzo hadzina kufamba zvakanaka, 2023 sarudzo hadzina kufamba zvakanaka. Hatingaiti muzvina pembe wakadaro anoti kana atsamwa unokanda pembe kure oenda kunojoina imwe timu. Toda kupagadzira ipapo. Zec
is not fit for purpose, and Zec must be disbanded. We must have a proper independent electoral commission and have the diaspora vote. You saw the diaspora vote in South Africa. How South Africans in the diaspora voted. We must have the same here. Diaspora vote is a must. And we are not going to talk of any other election until we resolve the issue of an independent electoral body for the elections in Zimbabwe, not the current Zec. And not in 2028, because 2023 has not been resolved. We are not going to wait for 2028. The election that must be fixed is the 2023 election that did not produce a credible, legitimate, and authentic leadership. Right, muri kuzvinzwa hanzi hatisi kuzomirira 2028 aiwa ka 2023 haasati apera ende hapasi kuzoitwa dzimwe sarudzo futi kana muzvinapembe asina kugadziriswa nekuti hanzi Zec yakaita sei yakasviba ine huori haina kuchena ndozviri kutaurwa panapa handitika saka very soon or very soon or very very soon pane zvinogona kungoita sei zvinogona kungoitika handitika mawani ngatigare takagadzirira ngatigare tichiziva ngatigare tiine tariro kuti aiwaka ramangwana rakajeka ramangwana rakaita sei rakanaka handitika rega tipfuurire pamberi tinzwe kuti haufa Vachamisa kushaya kwamurisi nyika yeZimbabwe yarasikirwa zvakadii? Yarasikirwa nokuti parasikwa neumwe chete anoda kuti nyika inake zvakanaka. Kurasikirwa. Isu tinoremekedza upenyu hwamurisi zvizvai nokubata kwawakaitawo kuti dei nyika ifambe zvakanaka. He was a man who loved his country. He was a patriot. He was a peace-loving man. And that we acknowledge in the, honor. That's why we are here. We look at circumstances awa mwakazoitika hazviuya zvinowanikwa ka munozati pane rwende pese munanorova matama enzira ka asi hazvinoti warasa nzira ka anenge ari murwende zvimwe zvinorema masoso anowanikwa asi hatirasi mbereko nokufirwa tinoziva kuti mukomana uyu anga akazvipira kuti dei nyika yedu yaitawo zvakanaka. That's what we are honoring. We are respecting Murisi for his contribution, for his commitment to making sure that there is democracy in this country. Right, mangozvinzwira mazviodera mega hadzisi nyaya dzemusoro wangu dzandine ndichitaura, nyaya dzine umboo, nyaya dzine proof, dzine evidence yekuti aiwa kandisingangotaura zvinhu zvemusoro wangu. Saka hanzi bato reZec aiwa rakasviba rinofanira kunzi ribviswe paendewo vamwe vanhu vari independent vasinei nematongerwo enyika, then pozoitwa chi pozoitwa sarudzo. Uyezve hatingasvike ku2028 tisati tapedza sarudzo dzani dza2023 handitika. Ndiayo mashoko angachitaurwa naadvocate Nelson Chamisa. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, we would thank you for watching and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. It's bye for now.